ende Dorini chandakaona chaanoda kuita anoda kundituka achifunga ndichamutukira mwana wake disability yemwana. That's not me. I will never ever insult her child because inini ndotozoona ndine mwana wangu and the same way andisingadi kuona Lee achitukwa the same way asingadi plus vana vanopindireiko maerrors edu isusu. Ndakatomuti une Zulek captain ndadzokorora ndakamuti une Zulek ndo zvakamurwadza ichituko icho ndakatompa last week chiri fresh ndakamuti Dorini nyarara une zoo but kana maa kuti inini na Dorini tunoziyana muri kunyepa because Dorini is CCC ndiri ZANU-PF we don't link. Takalinga zvikaramba takatombozama kulinga ndikazama kumudzwa asa pachituka mwakasi aiwa ana utuka aiwa ana mbotuka aiwa ana mbo angotaura ke unoona captain Dambokuudza uri umwe wangu zvekudaro long back that was 2022 Dorina akatonditextira murudo hai munin'ina wangu uri right ere madhezi acho ndanga ndaamabridge ndaipisa kuInstagram but nandisiri paFacebook neTikTok neineyi hai munin'ina wangu uri sei uripi ndaitogara kudhuze nekuhibhubhuro kujobheko right tanyirawo sisi vako Joshua ndakaenda kumba kwaDorini ndaenda kumba kwaDorini kudaro takasvikawo tikaitawo zvakaitika and stuff mukufamba kwemazuva Dorini ndakatozombomuona futi ndaenda kune imwe show yaWindy President because yaiva muBramu kunova iko kudhuze nekumba kwaDorini tagara paitwa zviya zvemastars zvaipisa kuFacebook zviya ndobva ndatoita imwe live yandakaita ndichitoti guys ndigifte iwo one sisi vangu Dorini makavagifta one. To me it was like zvakangofanana kuti captain woti imi guys ndigiftewo mabridge mamuchimugifta one ekati mother mamuchimugifta to me it was like since ndichilingana Dorini tiri kungotaura murudo ndadaro vanhu vanondibvunza ndakanisa namabridge andika captain inini sometimes ndinongodzgorawo tsitsi like munhu wese anoisa mudhuze neni anozongonditisa content ndakaziva paakaita skiti yekukisana neumwe musikana so achiita izife gay takaiona ndakaiona panonzi paVodacom munhu akandilinga namabridge ndiketi ndo madhezi andachangoisawo pasocial media keti akatondingowa usaite chinyi konde ndiye kundaramba uchinetsa vanhu nekutukana nevanhu pane musikana uyu munogona kuita seiwo kupota muchiita maskits ndokutsvaga kwandakaita ndo mabridge okunditsvaga kwakaita achibva uya kuflat rangu randaigara handi muri kunzwisisa aitoshare asitorina kana kubaza kwokutoenda ndikagara naye kumba kwangu keta akatomisira 4,000 rands akatoaneretandiani mama wangu ndomva keta atoti content yezvinonyadzisa neinei ndiketu akatoisira mabridge 4,000 rands ini ndikatopuwa yangu sekuru marabha hanzvadzi yangu ikapuwa ndiketa akatipatsira akatibawo yes angaita wake zvimwe but behind the camera anotobatsira zvine rudo keti ndiye akandilingisa namabridge ndikagara naye for 2 weeks pamba ipapo ndichimuratidza gwara zvese mabridge paflat pandaigara pasi opposite papa ine bhawa ndobva ndaenda naye kune rimwe futi bhawa ranga riri kuRainzi Majestic kwaichiva munhu wese ari wiki pakuti kana mumwe munhu akamwa doro zvako anoita sei ndandatomudza ndikati manje iwewe unekuzikana usangobvume kuindwa nemurume wese ndobva tabuda mubhawa reMajestic tikanoenda pane rimwe racho bhawa anga adhakwa kozi pane vamwe mbinga dzakatenga kutenga mazidoro aya machambene anodhura ema2.5 vamwe vacho handivatauri panapa kozi vanhu vane mari dzobhata vadi kuzikana kuti nditi anga adhakwa then ndandangokwidza mudenga chida kunotora something vanhu vasikana vanga varipo vakati Dorini wauya namabridge omunomu atotorwa aenda naningi I was not there ndibva ndawana aenda ndikatomuka ndiine stress kuti ko waenda nani ani muri kunzwisisa chekutora sechinyi semunin'ina havazouyi pano vachitaura ndobva akaenda nemunhu iyeye handidi kutaura nezvake muZimbabwe mukomane akazoenda futi nemaCameroonians kechi2 maona ndobva akutodzoka kwandira cho nditi varume ava vaita soso havana mari yavandipa ndaita weti ndakazozvibudisa nekuda kwokushotwa
fine ndokumuziya kwandakaita ndikamudzidzisa kuti page Facebook page rinoshandisa mabhitorera harisi rake aishandisa reumwe munhu iye ari mumba mangu vanhu vakanyaya najavha vese yanga aine iPhone achitadza kuishandisa ndikamuti haugoni kushandisa chinyi iPhone y zvikanzi ndakaipiwa nani Thank you Vanessa najavha ndikati zvikanzi but Java Doreen hana mari ndiye mabridge usho ndikati ko wai uchiti hana mari yawakakupa iPhone zvikanzi akambotidedza akatishandisa tichiinda kugweru achititengera zvisadza zvemadhora kumikuza mheno hanzi yodya kumikuza hanzi saka ndakazotanga ine birthday rake kuCape Town here raJava chero Java chaiche kana akatonyatso kutarisa achinyatsoziva zvinhu izvi kuti kana zviri izvo mutorwa wakaitwa chinyi iPhone namabridge noma mabridge anditi ndine iPhone handigoni kuishandisa ndikati but wati Java hana mari zvikanzi no Java hana mari iPhone kuitora kwandakati ndekuti akanga achindishandisa ndakazoti aine birthday kuSentin aine birthday rake kuSentin Java ndobva apuwa this iPhone as a gift nainzi wamheno aiti boss Scott nandivaziva handi muri kunzwisisa handi ndobva ndadini panga yakusvikwa iPhone iyi Scott yo achida kuipa kuna Java handiti muri kunzwisisa hana mabridge ndichibva ndaijambira ndikaitora ndichibva ndati aiwa ichi ndipewo ichi ndokuitora kwakaita kana inini ndichinziri kunyepa dei kuri kuti mukawisa kana towers apa kana edge Java wachoda muconfirm iye ndiye aiuya achitosvonyeya vanhu ini chandakangomuita kumudzidzisa kuti sei kuita page nei asi apedza kudaro we were okay ndobva atozoenda kuPretoria akutozvishandira kuti sei hondo yangu namabridge yakatanga pana Tallinn you understand Tallinn munozviziva kuti kubvira kubva ndichapa stomedha aifunga kuti ini ndinodana naNox saka Tallinn aiva kumeka kuti munhu wese auya padhuze neni anenge achida kuti sike kunzwa nyaya dzangu mabridge nekukara mari aipo Tallinn akuenda achinondinyepera achiti zveshuwa ndinodana naNox ndinodana naNox ndabvira ndakadana naNox nini mabridge ndachecha aitosapotwa naNox achinda nehembe dzake dzaaitotengesa achitengerwa naNox akatomboenda nebest friend yake mabridge kunotengesera Nox hembe ndomva shamwari yachina ndiye akatobvairana naNox iye ndiye akatondiuza so but okay sorry apa mazo vanoenda kwaari vachinomudza zvekunyepa kuti chinyi vaite sei vadzikisire Nox haangambofa akadana nekoza achiziva kuti kumudzikisira Tallinn deep down here truly speaking hamene kuti akaitiswa nana chera but she knows kuti handina kumbobvira ndakadana naNox inini chinhu wani chaakatondibhlema chandakaona chekuti ndakaa ndichinyengera Nox umwe musikana chaakatozondudzwa akati Doreen ndo zvimwe zvandakaona but kudanana naye handidi kukunyeperai kana yes ipapo pandakatadza pandakamunyengera musikana yechimiti chi because ndope chipa pandakatadza Tallinn deep down she knows kuti Doreen hanabvira akadana naNox zvamwari chaizvo kudai so cause kuma video shoot zvese ndai ruoko rwangu rwairembera tichitaura naTallinn iri pavideo ko kana Nox achita skit rekuti video rekuti ari kugeza pane pakazara vanhu saka shino so vana mabridge ava vanenge vachida kunopema nezita rangu apa ndiye ainda unobika mubikirwa do you know kuti kupeji ratani ndakaisa nhamba dzangu mabridge achibika ende ndakaziva ndiye ari kuzvibikira handiti uri kunzwisisa handina kumbobvira ndakadana naNox mabridge vamwe vanhu vanongoda kuti chete vanhu akangoona kuti vanhu vari kurwisana same pandakazoendapuwa mari nanhigi nachibhamu mabridge akabva kuPretoria achimhanya achibvunda akasvika kuti Doreen ndauya kusvika konfema kuti chibhamu akakupa here zvaakataura ndikati hindava zvikanzi inini chibhamu akandipromisa almost 100 years 2000 rands but haana kuita sei haana kundipa ndikati munin'ina wangu zvechokwadi pamberi pamwari ndanida kuita sei handina kuipiwa mari yakaoma iyi inyaya yemari chete yandae ndichinzwa ndichinyeperwa ndichizotukwa iyi mabridge cheche akabvunza anoti hanzi Doreen ndiye akatanga kundituka inini manje akatanga kundituka achinonyera mucomment section uyu achiti Doreen akati Windsor naNox anopedza mabhurongo wangu remember yo but okay Doreen okay since that time inini handimhoresi because wakaona musiona akanditera kulive yani dided kulive yasiketi akasvikondituka ndikusvika ndadzika kusvika hanzi ndafambira munin'ina wenyu but akaraundiwana ndiri palive imwe so yandanga ndiri ndakakwira naTallinn achiti gifta ndofunga akafunga kuti akuda kunitora mbinga yake guys mari haisi chinhu takazvarwa iri kwechangufa chifi irikoi unogona kufunga kuti uri kuita chinhu uchiti uri kundinyepera uri kuhwanda basi zvamanje ndinga dzikunyanyoperera kuti shingizwani kuti Tallinn pamwe wacho pamwe vasototaura mumazita ifo chete vingatso dzakabva kuFacebook shingizwani hangu iwe pusange msaka kumhata ukuti wakarwerweine wandoona ndichirohwa nekuti musatanyoko
Nofunga Okay, kutoka nita. anzi orange. Okay. Wena munhu inini mbwa usanditaura zvinhu kumhata panapa. Patanyuka. Okay, vari kudanzi kulive kwaketi mabridge hana ukutuka. Akakwira palive achishikondibvunza inini handidi kutaura ashikondibvunza cause vanhu vese vanotanga kutondituka haupiwi muchanzi yekutaura. Yeah. Yes, ndenda kushotwa manje cause zvakafanira kuti kalive futa akakwidza akatanga kundifamba. Vanhu vakavenga inotanga kuti famba saka handizokwanisi kuramba ndakamira panhu pari kutuka dhipo boy ndosaka nchizodzika. Okay fine, ivo vanhu ava kana vachiziva kuti